vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndafungawo kuti zviri nani kuti ndige ndichingosiya murume nekuda kwekuti hatisi kuwirirana. Iyewo anoitawo zvechivanhu, iniwo ndinoita zvekunamata. Saka mazuva adarika awo mukoma, ndakabuda ndichienda kutown. Pandakazodzoka ndokubva ndamuwanikidza ainge achipa mwana mushonga. Ndikabva ndati kouri kuitei, akabva anditi pane vamwe gogo, because kuno kulocation kwatinogara kune vamwe gogo vemuno muSouth Africa ndesangoma, saka vanoitawo zvekurapa. Hanzi ainge akaenda ikoko nemwana ndobva azopiwa mushonga. Takanetsana mukoma naShe tikaita sekunge ticharovana. So right now ndichiuyawo panapa padare renyu, todawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo kuti ndoita sei. Should I just walk away? Because zvaari kuita ini handizvifarire. Mangwana achazondimanikidza kuti ndinge ndichizoenda naye kun'anga, yet inini all my life I have never been there. Please help me out. Patakatanga kugara tose, the signs were there, but I chose to ignore them, kuti iye anofarirawo zvechivanhu kubva kumusic nezvose izvo zvaanoita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please let us try to assist her in the comment section. Pakaipa. And I need to make a decision. Ndoramba ndakagara naye here kana kuti tongorambana zvedu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mainge muri mugore ra1998 and this family curse, it is still following us. Ndakasouyawo kunoku kuSouth Africa mugore ra2010, asi kusvika pari zvino handina kana chandiinacho, zvekuti kana kunyange zvikanzi South Africa yapera nhasi, mukoma naShe handina kana chandiinacho kuno kuSouth Africa zvekare nekuZimbabwe nekuda kwethis family curse. Kana varikowo vanogona kunamata, please ngavandinamatirewo. Nyaya yangu mukoma yakamira sekudai so: ipapo baba vainge vachito zvekuchera migodhi, then ndokubva vazodzoka kumba. Yainge iri before Christmas, vainge vasina kana chavainge vakambobata. Baba vakangobuda mukoma nemutwini wavo, vakabva vazodzoka vainge vaine nyama yembudzi. Saka ivo vakangoti vainge vakaitenga mbudzi yacho iyoyo, izvo kwainge kuri kunyepa mukoma naShe. Mbudzi iyoyo vainge vakaiba, asi baba chavainge vasina kuziva ndechekuti vainge vakatoonekwa apo pavainge vachiba mbudzi yacho iyoyo. So after Christmas mukoma, baba ndipo pavakazosungwa, vakambonogara havo mujeri, ndokubva vazodzoka ivo nemutwini wavo. After that, vanhu vaya vavainge vakabira mbudzi mukoma vakatouya pamba. Vainge vaine mimwe mishonga yavainge vainayo, vakabva vazomwaya mishonga yaya pamba pedu. Ko tainge tisingatozivi kutoti chainge chitori chituko mukoma pamba pedu mukoma naShe. Even though amai havo vachiri vapenyu, ndo vagere pamusha, but panoita sekunge padongo mukoma. Tiri vanhu vaya vekuti takasara, hatina kana chatiinacho. Kunyange ukanzi watenga kunyange hembe, within 1 month unokwanisa kutenga hembe yako inodhura mukoma, unongoipfeka maybe 1 or 2 times, kuzonoiwacha kudai kunyange riri jean rinototi ringe richibvaruka. idzo bhutsu hatitaure mukoma. Nerimwe zuva ndakatiwo ndapindawo mutauni ndiine bhutsu yangu Puma yandainge ndabva mukutenga mukoma. Puma original yakangokwatanuka so ndichifamba, saka ndiro shavi racho iroro rehurombe rava kutiteverera, that comes from those curses. Izvezvi kutaura kudai so mukoma naShe, kunyange mumba chaimo zvimastovhu zvacho
unototi unge uchitoshandisa chistovhu wakatoita chekutovhura kuti pano nepapo wachigadzira kunyange ukanzi waenda kwagame ukanotenga original stove iyo firiji netv hatitombotaure zvinhu zvokuti zvinongogara zvichingogadzirwa at all the times. So mukomanashi ndauyawo pano ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibetsera. Hapanawo here mapasta pano pashow yenyu mukoma ange achindibatsira because ndaneta ini nekuramba ndichingorambwa nevakadzi. Munhu anotosvika pakutotaura kutoti mari yako haina kana chainotenga. Ndiyowo confession yangu iyo yandiinayo mukomanashi. Kuba kwakashata uye zvekare kana uri mubereki ziva kuti kana ukaba unokwanisa kuzotoparira zvekare nevana vako sezvakaitwa nababa vangu. Ivo havo vakafa asi isusu ndisu tava kutambura. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa shuwa kungopfeka jean ka1 hanzi ndine rimwe trouser rangu randakatenga jean ndakangoripfeka ka1 then ndokubva ratobvaruka ndava kuriwacha. Zvakangoma hazvo vedu we. Kana mose rugare nemasimbiro akaita jean rakomana ungoripfeka ka1 hanzi pari zvino mukomanashi ndava kutongopfekawo hembe dzemumakula idzodzo dzaunoziva kuti at least ndinenge ndatengawo kana iri t-shirt maybe ndendangoitengawo 50 rand zviri nani than kunotenga t-shirt inodhura yama 200 and something then ungoipfeka ka1 dzimwe hanzi ndo dzinobuda kala. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma pandakatanga kugara navatete vangu mushure mekunge zvinhu zvandiomera kuno kuSouth Africa ndokubva vatete vabva vati wadi wadzoka zvako kuno kukumusha. Ndokubva ndazongosiyawo marriage ndikadzokera hangu kumusha ndikatanga kugara navatete vangu avowo vanogara muHarare. But zvandakaona pamba pavatete zvimwe zvacho zvinotyisa. So ndakabva kuSouth Africa ndikadzoka kuno kuZimbabwe ndikatanga kugara pamba pavo. Then murumu umo mavakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizorara murumu imomo. Rumu yacho mukoma haina maketeni uye zvekare havatodi kuti rumu iyoyo inge ichiiswa maketeni. Ende ndakazoti ndava kuda kunorara ndikaona kuti hazviite kuti ndinongorara murumu yekuti inenge isina keteni. Ndakabva ndazotora Zambia ndokubva ndazongorishandisa seketeni. Ndakati ndabatwa nehope paya ndokubva ndatanga kurota vatete vakauya kwandiri vachipopota vachiti unondijairira iwewe, ndakuudza kuti handidi kuti murumu umu munge muchizoiswa keteni. Ko apa chii chauri kuzama kuda kuita iwewe? Ndokubva vatanga kundirova kuhope kuya. Mukomanashi ndakatomuka ndakatozvimba maziso ndigoti Zambia Zambia rangu. Apa ndainge ndakakiya door, hakuna kana munhu akambopindamo murumu imomo mukomanashi because I had locked the door. Ndini ndakatokiinura. Mangwana acho makuseniseni vakamukira makuseniseni vachindinokera vachinditi iwe vhura iwe. Apa vainge vakatsamwa mukoma. Ndopa ndakabva ndazotarisa kuwindo ndikati ko Zambia rangu riripi? Havana kana kumbopindura mukoma, vakangondiridzira tsamwa. Later on ndopa vakabva vazonditi asi kana masvika padzimba dzevanhu mava kugara pamba pevanhu hamufaniri kuti munge muchichinja mitemo. Zvamunenge maona zviripo munofanira kuti munge muchizosiya zvakangodaro. Zvamunenge maudzwa ndozvamunongotevedzera. Ipapo havana kuda kundiudza kuti chandainge ndavakanganisira kwainge kuri kushandisa Zambia rangu seketeni. Mukoma Zambia iroro ndakasvika pakurishaya. After that ndo pandakabva ndachizotanga kuvarota. Ndaivarota vatete ava vaibuda vaine benzi yavo pakudzoka. Manje ndaizoona kuti benzi iyi kubhutu inenge ichiita sekunge inenge yakatakura chinhu chinenge chichirema. Then vobva vatorivhesa vobva vapinda mugaraji vobva vazovhura bhutu remotikari yavo. Then vaiti kana vadaro mukoma ndopandaibva ndazoona kuti mubhutu muya munenge muine nyoka inenge irimo. Yobva yabuda nyoka iyi vobva vazoenda nayo kubedroom kwavo vobva vatanga kunosika nayo bonde. Nyoka yacho iyoyo mushure mekunge vasika bonde nyoka iyi yobva yazotanga kurutsa mari.
izvo mukomanachi ndichirota zvose izvozvo zvainge zvichitoitika in real life. Apa ndaikwanisa kungoti masikati paya ndikangobatwa nehope mushure mekunge vatete vabuda nemotikari yavo. So inini ndaifungidzira kuti ndiri kurota izvo ndainge ndichitoona zvose zvainge zvichiitika until one day I think kuti mishonga yavo here yainge yaexpire kana kuti chii. Ndakati ndakarara zvangu mukoma ari masikati paya ndainge ndiri ndega. Ndo pandakatanga kurota zvekare vatete mushure mekunge vabuda ndokubva vadzoka ndakabva ndakwanisa kumuka mukoma. Saka ivo vakafungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndichiri kurota. Vakatouya mukomanachi ndokubva vapaka motikari yavo vakabva vatora nyoka yavo ndokubva vatodarika neapo pandainge ndigere ndiri mudining room. Vakatotakura nyoka iyaiya mukoma ndokubva vaenda kubedroom kwavo. Sezvo vainge vachiziva kuti vainge vasiya ndakarara ndakabatwa nedzikirira. Mukoma havana kana kumbovhara bedroom yavo kana kuita sei. Ndokubva vatotanga kutokurura nhumbi dzavo. Ndivo avo mukoma vakanorara pamubhedha vakashama kudaro vakavhura makumbo avo. Nyoka iya ikabva yakwirawo pamubhedha ndobva yatanga kuva nanzva muviri wavo wose uye zvekare nemabreast avo. Then vakati vapedza mukoma nyoka iya ndokubva yaburuka pafloor ikabva yatanga kurutsira mari pafloor paya. Ivowo ndokubva vachizomuka mushure mekunge nyoka iyoyo yanyangarika vakabva vatanga kutora mari iya yavachiiwandisa muwardrobe. Zvose izvozvo mukoma ndakazviona nemeso angu awa. That very same day mukoma ndokubva ndachizototizira. Ndainge ndagara ndiine umwe murume wandainge ndichidanana naye aigara achingondinetsa chinditi uya mhani ndinokuda ndikuda kuti unge uchizova mukadzi wangu, but ndainge ndisati ndava nedecision. But ndakazotoita sarudzo iyoyo kuti zviri nani hangu kuti ndinge ndichienda kumarriage than kuti ndinge ndichingoramba ndakagara navatete vangu ngeti ivo vane nyoka yavo yehurombwa. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Ndimiwo munhu wekutanga. I don't know why mukoma ndazongosarudza kuti ndinge ndichizongokuudzaiwo nyaya iyi nekuti handina munhu wandakamboudza nyaya iyoyo mukoma. This is the first time. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa. Just imagine mushure mekunge waona zvose zvakadaro zvinotyisa then wongoramba hako wakanyarara. You do not have anyone that you can tell. Handizivewo vedare voita sei, vomboudzawo here murume wavo or even one of her friends. I don't know. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Idziwo ndidzo hope dzandinogara ndichingorota mukoma. Ndinorota amai vangu vakashaika mugore ra2020. Saka ndinovarota mukoma vanenge vari mucoffin ndichivarota kudaro. But tinoti kana tava kuda kunovaviga amai vanobva vatanga kuchema vachirova coffin zvokuti vanozotosvika pakuti ko zvamuri kundiviga 1 inini ndichiri mupenyu. Saka pandinenge ndava kuda kunovabatsira paya ndichiti mirai mhani mirai amai vachiri vapenyu kani. Hamusi kuzvinzwa here kuti amai vari kuti ndichiri mupenyu. Saka pane imwe shamwari yamama. Shamwari iyi yamama mukoma tiri kutofungidzira kuti anenge ava kudanana nababa because dzimwe movement so dzaanoita soka we are just suspecting even though we are not sure. Saka anobva amhanya obva amira kumberi kwangu obva ati unoda kuita sei wewe, unoda kuita sei, uri kufungidzira kuti wakangwara here. Obva atotanga kutonetsana neni. Achinetsana neni kudaro mukoma anenge achitondisundidzira zviya zvekuti anenge achida kuti ndinge ndichizotsamwa so that titange kuzorwa. But ivo amai vanobva vazoti kwandiri, mwanangu hazvina hazvo basa, usarwa naye munhu uyu, chingosiyana naye, Mwari ndivo vanoziva. Chimira hako ndinge ndichizorora nekuda kwekuti Mwari ndivo vanoziva isarudzo yavo nekuti ndinge ndichizovigwa ndiri mupenyu. Vanobva vatanga kuchema mukoma. Tinosvika pakuva
ndichifushira amai vangu ndichingovanzwa vachichema pose pandinorota hope idzi mukoma, neniwo ndinozotoita zvokuvhunduka pandinopepuka paya ndichinzwa sekunge ndinenge ndakadzipwa mukoma. So ndiyowo nyaya yangu yandiunzawo pano. Handizivewo kuti ndingabetserekanawo sei. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, but I think kuti shamwari yamama there is something that she knows. Kana mukanyatsokuabvunza chaiko chaiko, I'm sure kuti she can tell you something, because why is it muchingoramba muchingovarota over and over again. Ameno vedare ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section, but I think kuti shamwari yamama iyo vanenge ndo vakauraya mama, I think so. Kana kuri kunzi muri kufungidzira futi kuti vanenge vava kudanana nababa, pane zvakaitika, pane game yakatotambwa ipapo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Iniwo ndiri mukadzi, ndine makore 28 years ekuberekwa. Ndiri kushandawo mukoma nashi. Ndakatanga kushanda iro gore rinori after so many years, kubva zvandakatanga kugara nemurume wangu asingade kuti ndiende kubasa. Saka ndainge ndorwadziwa ndichiti ewe, saka do you think kuti ndakangoenda kuuniversity mahara here? It is far much better kuti ndimboshanda kana 2 to 3 years then I stop working. So now I do go to work mukoma, but ndakazorara naboss wangu because he promised me kuti he's going to give me a promotion. He then gave me a promotion kutaura kudai ndikufamba ne-company vehicle, but nyaya yazondiunza pano ndeyekuti handichaziviwo kuti ndoita sei. Should I report my boss or what? Because ndaifungidzira kuti we were going to sleep together only once, but vava kuramba vachingondi-abuser. Pekutanga patakarara tose mukoma, it was mutual understanding, but now vava kutongorara neni by force. I am being abused at work. Ndoitawo sei vedare? Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Hanzi I am being abused by my boss at work. Ngativabatsirei. Hanzi ndakabvuma kurara navo nekuti vakanditi ndiko kuti ukwanise kuwana promotion. Ndikabva ndawana promotion yaya, now ndikufamba ne-company vehicle. Ndokubva ndavaudza kuti hazviite kuti tirambe tichirara tose, but vari kuramba vachingondimanikidza. So it is some form of abuse because handisi kuzvida zvavari kundiita. So ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava. I think kana zvichiita vahanzvadzi, mistake yamakatoita ndeyekuti makatorakidza bosi venyu kuti you are not a principled woman, munokwanisa kungoita yose yose. Saka now kuti munge muchiti handichadi, zvinotinetsei. So maybe munokwanisa kutotanga kukanda ma-CVs enyu somewhere else and start afresh. And kana mazowana basa, no kuti mufanire kuti munge muchizoshandisa muviri wenyu so that munge muchizowana ma-promotions kubasa. Asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.